Kazwai hama nasuno izuva ramakumi maviri nenomwe zvichireva kuti tava namavhiki matatu namazuva matanhatu kubva zvatatanga kuverenga oma. Naizvozvo ngatitangei namaropafadzo tichiti makaropafadzwa imi Mwari Baba muriko kumusoro kudenga, musiki wezvinhu zvose. Makatipawo bumbiro remutemo yenyu kuti mutitsvenese. Makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweoma. Nhasi uno izuva ramakumi maviri nenomwe zvichireva mavhiki matatu nemazuva matanhatu okuverengwa kweoma. Amen. Tiri kuda kutaura pamusoro pebumbiro. Icho chinhu chinoita kuti tinge tichibatana naIshe wedu Jesu Kristu, chinoita kunge tichibatana naMwari, nekuti Ishe wakauya uri mumufananidzo waMwari, isu akatiita mifananidzo yake kunzi tive chinhu chimwe chete. Pane zvinhu zvitatu zvatinoziva pakunamata kwedu kuti tinozviti chinhu chimwe chete. Ndo murau, kwete, ndo Baba Mwari, ndo Ishe Jesu, ndiyo Mweya Mutsvene. Muri kuzvinzwa? Saka zvinhu zvitatu izvo zvinonzani vatatu mumwe. Kana makambopindawo pane dzimwe kereke dzinotaura pamusoro pevatatu mumwe, zvichireva kuti chinhu chimwe chete kana kuti vanhu vamwe chete, nyangwe zvavo vari vatatu. Naizvozvo kana tiri mukati mekereke tinofanira kunge tiri vanhu vamwe chete pamafungiro, pamaitiro, pamatauriro, pamagariro. Muri kupanzwa apo? Asi tingatange taenda kukereke, ko yatitange nezviri izika zvemumba menyu, kuti iwe navana vako, dzimwe nguva mudzimai anenge akapanduka zvake uye zvaangangolidha vana kuti vange vakapanduka, zvinoitika nekuti pane vamwe madzimai ane machapta awo ari kunze kwaMwari. Unenge warorowo zvakanaka asi usingazive zviri mberi. Unenge waitawo ruchiva rwako, wakabatwa muruchiva rwako, Mwari akazokurakidza kuti apa wakanga wakanganisa apa. Muri kupanzwa? Zvino zvawaroora mukadzi wako haasi kukuchita, mukadzi wako ari kufamba zvakanaka, kusara kwechinhu ichocho chete irizini yakanaka here, kana kuti chikonzero chakanaka here kunge uchipatsanura nemukadzi wako waunaye navana? Haumukonzere kuti aite upombwe here? Zvino ndepapi shoko raMwari rinoti iwe haungawadzane nani naBheriari? Zvikanzi haungave naMwari vaviri, haungave naBheriari, wogotiwo unonamata Mwari. Zvikanzi zvinhu izvo hazvisanganiswe. Kana wakatongoerekana wadaro, watoo kune rumwe rutivi, watoo kuumambo hwani hwaBheriari, umambo hwani hwadhiabhori, watowe umambo hwadhiabhori. Zvikanzi hazvisanganiswe pachinamato. Muri kupanzwa? Mweya wako unokwanisa kumanikidzwa, asi zvaunokarira ndo zvinozikanwa naMwari. Kana uchikarira kururama noutsvene, nyangwe ana Jeremia vakapinzwa mumatope vaida kupindamo here? Kwete. Asi vaida zvoumambo hwekudenga. Munhu wose unokarira kuita zvakarurama, asi kuedzwa kunovepo nokumanikidzwa kunovepo. Vamwe vakafa mukumanikidzwa, vasande vazhinji vakafa mukumanikidzwa. Muviri mumwe chete. Isu tine bumbiro rimwe chete remurayiro rwakabva kuna Mwari, asi zvinonziwo iroro bumbiro iri, kana zvichitaurwa muchirungu zvinonzi body. Makaenda pana Exodus 19 here, Deuteronomy 4 verse 8 inotaura pamusoro pemuviri waMwari. Muviri waMwari ndo murayiro yake. Zvino kana mwana achizvarwa anofanirwa kutodza kwakabva baba. Imi mungati angatodze kwakabva mai, uyezve pachishona chenyu munenge muri right, nekuti hamuzive kuti amai vakaraita sei, vakarara nani. Iwe unenge uchingoti mwana wako, asi mai vakarara nemumwe munhu. Iwe unenge uchingoti
ito turipo twese utu twi tongoti ishumba, asi zvinenge zviri zvimwe zvikara, zvichida pane bere, zvichida pane shato, zvichida pane hove, pane zvimwe zvikara zviripo zvauri kuchengeta mukati meimba yako. Muri kupanzwa? Asi kana ari mwana, zvinonzi anenge akatodza iwewe naamai panyama acho. Zvino hachina kutedza chi iwewe naamai panyama, nokuti imi mava munhu muviri mumwe chete. Muri kupanzwa? Kana mava muviri mumwe chete, zvinoreva kuti akatedzani baba. Nokuti zvinonzi uri mbavhu yangu handi. Zvikanzi ndiwe mbavhu yangu muimba akadaro. Zvokwadi neBhaibheri rinotaura kuti ndiwe mbavhu yangu. Saka mwana paanofanirwa kutodza baba, mukuru wemba, amai, vanovasapota, mwana anofanirwa akatedza chi zvinoda baba. Mwana ndawa baba. Amai vanokwanisa kutonoroorwa nemwe murume vakaitoenda zvavo vakakusiyai nevana venyu kumba kwenyu, vanongosiya vapa kana amwene vavo kuti chizvionera izvi tazvibva izvi, taakuenda kupi kwataroorwa kunyorwa ni uku, taakutonoita imwe mhuri. Asi tinoona murayiro wechirungu uchitaura kuti vana ngavapuhwe chi amai. Hunenge huchikanganisa tsika dzedu dzechishona, asi hunokanganisawo tsika dzaMwari. Muri kuzvinzwa? Iyoyo nyaya iyoyo yekuti mwana anofanira kunge akatodza baba namai, zvichireva munhu mumwe chete baba, nokuti ndiwe mukuru wemba. Mwana anofanira kunge akatodza baba, zvinoreva kuti mwana chi inhaka handi, ane nhaka yaatora kubva pana baba. Muchirungu tobva tati naamai. Iyo nyaya yenhaka iyoyo ndiyo inoita kuti tive chinhu chimwe chete yatinogamuchidzana. Kana yakutoenda kunext door nhaka inenge yatobiwa. Muri kuzvinzwa? Kana nhaka yakanga iri yachi tongoti nde nyati, zvinotozinzwa kunzi yakuenda kuna nahumba, yatobiwa kai nhaka iyi. Muri kupaona ka? Nhaka inofanirwa kugara iri muimba imwe chete. Kana naMwari anotaura kuti musachinje miganhu yenyika yamakatemerwa nayo navakuru venyu, zvichireva kuti zvakabva kuna madzibaba. Zvino kana nhaka yakuenda kuna humba, iyo iri yanyati, patochinjwa muganhu kaya, nokuti pane imwe nhaka yatotorwa. Musangotarisa zvenyika chete, nyangwe zviri zvatiri kutaura pamusoro pazvo. Nhaka inomirira chipropati yakasenzerwa nababa namai. Okay, wonzi iwe ndiwe mwanakomana wega mukati memba iyo, wonzi chitora nhaka yose. Vanasikana vobva vanzi aiwa ava vari kuroorwa avo vari kuenda kudzimba dzavo, saka iwo ndiwasara nenhaka. Iwe uri humba wotora nhaka yanyati. Panenge paita chitsotsi apa. Amai vabatsira kubira rumwe rudzi nhaka yavo. Muri kuzviona kazvo? Kana vanhu vakangwara vanoita mitemo yakangwara yekuchengetedza nhaka iyoyo, nekuti zvikaramba zvakadaro, ivo vanozosara vachiti aiwa ndisi venyika ino, vanosara vasisina nhaka. Nekuti vakadzi vazhinji vakutoodza ivha. Muri kuzvinzwa? Uivha hwakukura mavari, unzenza hwakukura mavari. Hongu vana vanenge varipo, asi vanenge vari vana venzenza, vasiri venhaka iyoyo. Zvichida kutuka kwaMwari, zvichidawo pane zvazvinoreva hatingazive, asi nhaka yabiwa. Amen. Ngatitange nekuverenga Deuteronomy 4 inotaura pamusoro pezvebumbiro romutemo. Zvikanziteererai zvino imi vaIsraeri, mitemo nemirayiro yandava kukudzidzisai muitevere kuti murarame uye mugotora nyika iyo munopuhwa naJehovha Mwari wamadzibaba enyu.
Musawedzere kana kutapudza kubva pane zvandinokurayirai, asi chengetai mirayiro yaJehovha Mwari wenyu yandinokupai. Makaona nemeso enyu zvakaitwa naJehovha paBhaari Peori. Jehovha Mwari wenyu akaparadza mumwe nomumwe pakati penyu aitevera Bhaari Peori. Asi imi mose makanamatira pana Jehovha Mwari wenyu muchiri vapenyu nhasi. Tarirai, ndakakudzidzisai mitemo nemirayiro sezvandakarayirwa naJehovha Mwari wangu, kuti muitevere munyika yamuri kupinda kuti muitore ive yenyu. Muichengete zvakanaka, nokuti izvi zvicharatidza uchenjeri nokunzwisisa kwenyu kundudzi dzichanzwa pamusoro pemitemo iyi yose, uye vachati zvirokwazvo rudzi urwu rukuru, vanhu vakachenjera uye vanonzwisisa. Ndorupi rumwe rudzi rukuru runa vamwari vari pedyo navo saJehovha Mwari wedu ari pedyo nesu nguva ipi neipi zvayo yatinonyengetera kwaari? Uye ndorupiko rudzi rukuru rune mitemo nemirayiro yakarurama semirayiro iyi yandiri kuisa pamberi penyu nhasi? Amen. Muri kuona pakanzi apa mitemo nemirayiro yakarurama, zvikanzi semirayiro futi pamberi pacho. Saka toda kuti tibvise inzwi iroro rekuti tongoti bumbiro remitemo, kubva pane mitemo nemirayiro yakarurama semirayiro, tongoti bumbiro remitemo kana kuti body of law, zvichirakidza kuti muviri watinotora kubva pauri ndiyo nhaka yedu yatakapuwa nani naMwari. Amen. Amen. Nokuti zvakabva kuna Mwari, zvino tinotevedzera nhaka. Zvokuti munhu unotiona unobva wangu tongoti uyu munhu ndewaMwari. Kana unotinzwa tichitaura, kana unoona maitiro edu namagariro edu, anobva angoti munhu uyu ndawaMwari. Amen. Zvino mazuva ano kune dambudziko, mukunzwa, takasunungurwa hedu panyaya yokudya, asi takungodya zvese zvese zvainzi nebumbiro remutemo hazvifanirwa kunge zvichita sei zvichidyiwa. Hatitongwe pamusoro pazvo. Zvikanzi ndezvedumbu izvi zvinoenda kunorashwa naishe wedu Jesu Kristu, hazvina basa izvo. Zvikanzi hazvisvibise munhu. Asi zvino vanotiona tichidya humba havangati ndevaMwari waIsraeri, hanti havangati ndevaMwari wokudenga. Kana iwo kutongova nemutupo unonzi humba, zvinonzi uyu waita sei, warashika. Wakava nemutupo wokunzi chi, wakashata, unonzi izvi zvinhu hazvifanirwa kudyiwa, izvi zvinofanirwa kunge zvitonzi chi, uyu warasikawo. Asi hazvina kudaro, hanti, nekuti nyangwe Jesu wakanga une mutupo wokuti ishumba, asi haana kunzi arasika, hanti. Ehe, ndozvo zvakaita. Chinoita kuti munhu arasike maitiro ake, anenge otodza rumwe rudzi asisatodze rudzi rwababa vake. Naizvozvo kana uchitodza rudzi rwaSatani, uchitodza maitiro aSatani, zvinonzi mwana ari muimba isiriyo. Murubanzwa, nyangwe uri mukereke zvinonzi ari muimba isiriyo. Uyu chimbomutsasotarisai kuti ndewe kupi chaizvo, kuti amai vake havana kuita musikanzwa here, nekuti zvaanoita hazvienderane nei neimba iyoyo yatinoziva, nerudzi irworwo rwatinoziva. Murubanzwa, nyaya yenhaka yakakosha. Upfumi hwatinawo ndiwo murayiro, bumbiro remutemo ratakapuwa, ratinofanirwa kutodza. Ishe wedu Jesu Kristu akauya akasvikotidzidzisa kuda kwaBaba. Kuda kwacho ndo bumbiro remutemo iroro. Harinei nenyama yenyu, nyama yokunze, rine chokuita nomweya. Ndosaka paya muchindidzwa nchiti Jesu wakauya kuzoponesa chi, inzwi raBaba. Isu tinozohakira nokuti tinozikanwa pamusoro penyama yatakatakurai. Vanhu kana vachitaura nezvako ivo havataura pamusoro pemweya. Kana vakutotaura pamusoro pemweya, vanenge vakutotaura pamusoro pemabasa ako aunoita. Murikuzviona? Saka zvino ini ndakanzi munhu anonzi John kana kuti anonzi Betty kana kuti anonzi ani, ndinorangarira chiso. Ndozofunga zvangu mabasa shure. Munopanzwa? Kana pane chekufunga pamusoro pa. Asi zvakaita semunhu wemuraini, kunzi uyu ainzi ndinga haumuzive, woti handinomuziva.
ndaigara ndichipfuura nepamba pavo mazuva ose ndichitovamhoresa. Muri kuzvinzwa? Asi mabasa avo unenge usingazivi, nekuti nyange zvavo vaivamhoresa masikati uchipfuura nepo, hauzive zvavanoziita kana usiku hwasvika, kana kuti vane vamwe vavo vavanoshamwaridzana navo nyange ari masikati, zvichida pane zvavanoita muchivanda. Muri kupaona? Ehe, ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu achitaura pamusoro pemhumhi dziri mumakusha amakwai. Yatimbosapota zvatiri kutaura izvi pamusoro penhaka yatinofanirwa kutodza namamwe mavhesi. Toenda kune zvatataura kare, Genesis 2 verse 22 to 23. Zvikanzi ipapo Jehovha Mwari akaita mukadzi kubva parumbabvu rwaakanga abvisa pamunhu, uye akamuuyisa kumurume. Murume akati, zvino uyu ibvupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu, achanzi mukadzi nokuti akatorwa kubva pamurume. Amen. Kana zvichitaurwa tichitaurisa mabhuku redu reshona iri, zvinonzi akamuuyisa mukadzi kumurume. Nyangwe zvake akanga atorwa pambabvu, akazouyiswa kumurume. Zvingadaro patsika dzedu dzechishona kuti pane mukadzi wavo akagadzirirwa iwe, chatingade kuziva kuti akazotorwa nani kana usina. Nyange ari mwana mudiki, totoziva kuti pakukura kwake ari mukomana ane mukadzi waakatagadzirirwa, wakatorwa kubva parumbabvu rwake. Zvino kana pane dzimba mbiri dzinogara next door to next door, Mwari akatora rumbabvu kuimba yana Farai, otora rumwe rumbabvu kuimba yana John. Ko, John akazorora rumbabvu rwaFarai, naFarai akazorora rumbabvu rwaJona. Zvinozofamba sei? Patotsveyama kapa, nekuti dzimba mbiri dzisingafanirwa kusangana. Miganhu yapfudzwa. Vamwe vanoita zvedhiabhori, vamwe vanoita zvaMwari. Pangagarike zvakanaka here ipapo? Zvapesana kaizvo. John kana achiita zvadhiabhori, iye ane mukadzi wechiKristu. Asi Farai anoita zvaMwari, asi mukadzi wake anoda zvedhiabhori. Inzenza inongoita zvainoda. Zvasanganiswa izvi hazvina kusanganiswa nekuda kwaMwari. Pakaitika mistake, pakaitika ruchiva, panga pasina kuziva. Asi zvinonzi zvavasangana vava munhu mumwe chete. Ndo pamunonzwa muchitsiurwa paya pana vaKorinta 1 verse 6 zvikanzi, Mwari akamutsa Ishe kubva kuvakafa nesimba rake, uye achatimutsawo. Hamuzivi here kuti miviri yenyu mitezo yaKristu? Zvino ndingatora here mitezo yaKristu ndigoita mitezo youpombwe? Zvikanzi kwete napaduku pose. Hamuzivi here kuti uyo anosangana nechifeve naiye ava muviri mumwe naye? Nokuti zvinonzi vaviri ava vachava nyama imwe. Asi uyo akasanganiswa naShe ava mumwe naye mumweya. Amen. Muri kupanzwa? Kutoredzera ruponeso runoramba ruchidiwa, nekuti tiri kutora vakadzi vasiri vedu navakadzi vari kutora varume vasiri vavo. Naizvozvo husanganiswa uhu namaequal rights apo ayo zvinotoreva kuti mwana anotongotora kwese kwese. Ruponeso ruchagara ruchidikanwa, nekuti pachaita vanhu vanobva pana Mwari, nyange zvavo vakazvarwa namadzibaba anoda Mwari, kana kuti mune imwe mhuri vakazvarwa naamai vanoda Mwari. Chii chichatonga, chiedza kana rima, pavana vakasangana pakati perima nechiedza? Chiedza chichatonga here kana kuti rima richatonga? Nhaka ndeipi? Inhaka yechiedza here kana kuti inhaka yerima? Zvino zvainonzi nhaka haingafanirwa kuve musanganiswa. Zvichagonzi chiko? Zvichagonzi inhaka yerima. Mwari ngaatiitire nyasha, ngaatiitire tsitsi.
dai vanhu vaitendeuka zvavo vaitiitira zvakanaka. Exodo 19 panoti chiko, iwe pachako wakaona zvandakaita kuIjipita, kubva pavhesi 4, uye kuti ndakakutakurai sei pamapapiro egondo ndikakusvitsai kwandiri. Zvino kana muchinditeerera nomwoyo wose uye makachengeta sungano yangu, ipapo muchava pfuma yangu chaiyo. Amen. Itai pfuma yangu chaiyo, itai nhaka yangu chaiyo pakati pendudzi dzose. Kunyange zvazvo nyika yose iri yangu, muchava kwandiri umambo hwavaprista uye rudzi rutsvene. Aya ndiwo mashoko aunofanira kutaura kuvaIsraeri. Amen. Togumira ipapo pavhesi 6. Zvikanzi muchava pfuma yangu chaiyo. Munoziva mimwe murayiro yavakanga vanayo vaIsraeri ndeyekuti vakanga vasingafanirwa kusangana nemamwe marudzi, vakanga vasingafanirwa kuroora mamwe marudzi, vaingofanirwa kuroorana pachavo ipo kubva muimba yaIsraeri. Izvi zvinotipawo chikonzero chekuti isu tinofanirwa kusangana navakadzi vanotenda pachokwadi. Zvino tichabvunzira kuna aniko zvatisina umimi nethumimi? Tichabvunzira kuna aniko kuti mukadzi wandiri kuroora uyu ndiye chaiye, kana kuti murume uyu ari kundiwana ndiye chaiye? Tichaziva sei? Asi hama vadiwa, kunyanya imi munotenda, muri kutevera, ndinokumbira kuti musave neruchiva mukati memaziso enyu. Musave neruchiva rwezvinhu zvinobatika zvapanyika, zvakaita sepfuma, zvakaita sei samabasa, zvakaita semotikari, zvakaita samabhizinesi, zvakaita sekuona munhu akabudirira wobva wati aiwa uyu ndo wandinoda. Iye wako wakagadzirirwa naMwari ari murombo. Dai Mwari atitira nyasha yepapo, taziva vanhu vokuwanana navo. Kana zvichinzi varombo vachadanana, ngavadanane. Kana zvichinzi iwe wakafanirwa kuva nemukadzi murombo kana mupfumi, ngazviite saizvozvo, asi ari munhu anoda Mwari, kuti tive nhaka yaMwari chaiyo, uyezve tigobereka zvibereko zvinodikanwa naMwari. Tochienda pavhesi yedu yekupedzisira. Amen. Tochipedzesa Maraki 2 vhesi 14. Unobvunza uchiti seiko? Nokuda kwokuti Jehovha ndiye chapupu pakati pako nomukadzi woujaya hwako, nokuti wakaputsa sungano naye, kunyange ari mumwe wako mukadzi wawakaita sungano yewaniso naye. Jehovha haana kuvaita mumwe here? Panyama nomweya ndevake, uye nemhaka yei mumwe? Nokuti aitsvaka rudzi rune umwari. Saka zvichenjererei pamweya wako, uye usaputsa sungano nomukadzi woujaya hwako. Amen. Nokuti ndinovenga kurambana, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri, uye ndinovenga murume anofukidza nguo yake nokumanikidza, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Saka zvichenjerere pamweya, uye usaputsa chitenderano. Amen. Amadiwa, papati B tichange tichitaura zvimwe zvatinofanirwa kuita kuti tichengetedze nhaka. Kuti nhaka chii, uyezve zvatinofanirwa kuchengetedza ndezvipi? Asi kwanhasi riri zuva ra21 rokuverengwa kweOmer, togumira pano chisarai.